mazita pamsoro ibaba mataruka vari kutitungamira pamsoro ile leader wedu mayamnyaradzi pamsoro ipark naichimona netimu yenyu pamsoro imfundisi marange vari pakati pedu pamsoro ibaba kapuma anga achizwa Timothy nomwa Timothy central charge manje tinoda kukutenda ipamsoro I so happy tirikufara tiroda kutenda mwari ndichangoita 2 minutes baba ndofunga achazoitawo 2 minutes dzao pa 5 minutes dzasara ndofunga tirotenda mwari ngeuchengeti hwenyu tinokutendai ngesupport yese yamakatipa tinokutendai pane pataimboya ikoko kufamba kuchinetsa atisakambonetseka bataingozwe buruka ebhazi mutorwa naningi kazhinji katoenza musukukira bhazi ba musukwenda nebhazi mchatakurwa naningi kudzokeswa kumba tinokutendai baba mataruka vana simba vana bacha gumai tinokutendai mari dai akangoramba achikukombolerai achikutungamirirai nemunyaradzi netimu yenyu yese mari ngakubatsirei tinokutendai chaizvo mari akukomborerei vana mai wese navana baba toda kukutendai ngesupport yenyu ndanga ndirongotaurira vamwe vese ndichapedzisa kutaurira imwimi takatangira kudanga mvura ndiyo wangari first second yedu taatesi. Tapedzera musendro wachanji. Kazhinji pakatangirwa tangwe ne last born haumbo zvikanganiba. Zvine inini ndiri kuti isusu inini neshamari yangu. Takatangira kudanga mvura. Hatimbo kangani zvakaitika kudanga mvura ngotanga tadogorobiri kutanga tiri tese. Zvakaitikawo musendro wachanji. Hatimbo zvikangani ndopatakapedzera. Dai mwaraka kuko akatikomborera kuchiramba chita highlight zvese zvakanaka zvatakasangana nazvo tochikumbira mweya wokukanganwa zvairema zvatakasangana nazvo and we walk the journey yanaka yaswatuka maringa atikomborere maringa akukomborere nechipo mbuya chapisa nasekuru chapisa makazvitange minamato yenyu makazvitange kuti tsigisa kazhinji takakona muchiuya kumba kuno kwedu kuno muchinamata nesu muchitisimbisa mwari akukomborerei vese vakatinamatira mwese mwaitinamatira mukatitungamirira muchitipa nezvekudya mwari akuitirei zvakanaka tari taya but we are not tired sekutaura kwamuri kuita mwari achatitungamirira kufamba rwendo rwasara rwokuti otipedzise basa redu mazita ndijesu kristu tenzi wedu amen kuti paine pandasiya baba wachachipedzisa mazita Unfortunately, vanditorera zvese saka hapana pekupedzisa. Pamusoro yembato yechigaro, vatezvara vangu vamataruka naambuya kunyange dai vasipo. Pamusoro yeleader Amai nababa pamusoro iyi vasharuka vangu vari apa vana sekuru chapisa nambuya vana sekuru makokoro nani futi. Baba mukuru wangu amwenga. Anyakabau. Anyakatawa. Pakabopa mani, pakabopa. Rekai titende mwari. Netimu yese iriku wawariro kuzuwa washaruka. Mwichi wawarira mwichi. Komburiru wa indi mwari. Ndiremere dzai washaruka. Tinocherechedza chaizvo vachapisa. Kanyama kakapusa. Tichibva takanonga. Vanoziya nyaya yacho vachapisa. Ndotiko. Regai nditende zvakanyanya vazukuru vangu. Vataura veyouth. Vataura veJSS. Zvimwe zvese zvimataura kuti takagona kusima kunaka kwaMwari. Mukara iyo yanga ichitaura youth neJSS. We go away happily and say Mwari. Chitumira iyo anodiridza zvitakasime. Yes. With all appreciation kurukwadzano wabvui. But you all know kuti kuchengetedza rudzi kuti survive. Kusima muwana, saka tinotenda chaizvo. Ndatenda zvenge mazwi anga echitaurwa.
mazwi ange echitaurwa especially pemwanga mwechita Putin kuita recognize kuti takambopinda muma problems but chikuru chematora po chandinoda kuti ngachirarame ngechekuti tinoda kuzondoramba tichicherechedza kuti tikatambo bongodzana tinoda kugadzirisana ndokukura ndohutendiwa timboregeri kukanganisana ngekuti tiri vanhu we are not in heaven yet we are still struggling tiri pasi pano I'm not saying ngatitadzirane but I'm just saying zvikanga zvaitika ngatizocherechedza kukasira kuita reconcile and bring one each other back with the foot of Christ patinoda kurarama tese ndinotenda kuti when we finally said kuti izvingazwe zvepast rudero rutakaruonawo so takadzorerana rudo takabatsirana takavakana takaumbana saka tinoda kutenda Mwari chimwe chifu tichaningataura Timothy ndafara chaizvo kuti wati muri Paulo wangu inini ndini Timothy kana dai wanga usataura kapuma ndaikumbira ndakutaura kuti ipaiwozve kapuma nguwa shuwa makore ule leader wako pa Nottingham ndinoarekonaiza ende ndinoatenda chaizvo tichikudza Mwari ndaizochere farao dai anozi Amai mai chingono vakuru dai vanga vari pakati pedu dai ndakuvarekonaiza and thank you for the part yavakaita muministry yedu muno as the leader pa station and also as amongst my first charge lay leaders. Zino, kumwe kwese tataura, baba kapuno. Yeo mfundisi wangu. Central charge ya muma oko yenyu sa lay leader. Amai kamutero. Yes. Nezuro ndaenga ne Oxford. Kuna lay leader na chair we PPR. Ndechiti ndinozwa jealous kwazvo netimu kuti ndaimbode kushanda naye because you are such a lovely team of people you are still keen to grow keen to develop keen to run with the charge saka itai basa ratenzi Ranai ne resi yatorwa ndiyachagumaira. Thank you, Mparidzi. Thank you. Manyai nayo resi. Munoerengwa pasi pano, munoerengwa zvine kudenga. Saka Mwari akuitire zvakanaka, akusimbisei. My only hint, salei leader, ngekuti musazotaura mufundisi kuseri nevanhu. Zvinoita kuti mufundisi ashaye chiremera pamberi peanhu. Zvemaindoita zviya, ndikuti mufundisi anouya, haikona ini, hai takatopedza. Pakakanga ndikagadzirisana takatopedza. Zvemaindoita zviya neni, kuti ndikasvika, toenda pakona, tomboti munhu. Ndozvinoitwa mufundisi haakorektirwi pamberi pevanhu kana dai. Kadai kakanganisa se ii munotonyararidza anhu kuti tichachizopedzisa nyaya iyi ndiyo advice yangu chete ndinogona ndoziva kuti munotozviziva asi semusharuka ndo basa reasharuka kundotaura voenda semusharuka samataruka muripo here bambo shuwa takabva kure Asi ndinotenda kuti muchindoripo. Amen. Rambai mwakabata giya iroro. Riyare taenda nekumasango techoparidza vhangeri.
zvese izvozvo Mwari akuitire zvakanaka vasharukwa vangu endairenge mazita nevamwe ndisikazi kuverenga nevana vangu vadiki vanga vachitaura vazukuru vangu avo tese Mwari ngatiitire zvakanaka. One hour kana nesuo inotiitira pfupi kutaura zvatingada kutaura about Nottingham. Dr. Mwenga, thank you so much. Kana dai panga paine asingazivi kuti mune PhD yenyu aindobvunza kuti murume yangi yaitaura zviro zvakarongeke kuda. That was brilliant. Handisi kuti vamwe havana zvevataura asi kana imwimwewo munondozvizivoka zvipo zvinosiyana. Neleader wangu mai Munyaradzi makazviita makazviita makazviita. Who else? Youth yangu ndataura Vabvuyi mazviita, Rukwadzano mazviita, Nottingham mazviita ngechipo. Pane vatikati notaura ndinotaura idi. Idi chairo notaura mufundisi wangu. To be honest with you, vamwe vasiri veNottingham vanototi kuNottingham kungabude for Reverend Marange. But you have played big. And we appreciate. Zvetakazwa zvemafigures so far kwetakazwa ikwi, you are the highest. You are the top. So Mwari akuitire zvakanaka. Amen. Isu tiri kuenda chaizvo nemwoyo yedu tichifara tichiti petakakanganisirana takaregererana. Amen. Tiri vana nekudaro we can claim kuti tiri vana vaMwari. Yes. Ndokusvika tiri vana vaMwari tese. Mwari akuchengete, Mwari akukombore, ndichadzoka kochatisa vazukuru vangu zvese izvi. Hai, ndapedza mazviita. Mazviita mbatisa tatenda, inamai tatenda chaizvo. Thank you so much. Tendai maoko, maoko, maoko. Oh, my God.